15 March 2025 Advocate Nelson Chamisa vapindira zvakare patiri kuona panguva inoi. Aiwa, munyika muri kuonekwa kunzi vakomana now they are forming an uprising against the government. Aiwa, mavendors akazvidemonstrata kubulawayo nekwamutare. Vanhu vanyatsoratidza kuti aiwa matongero ava kuita aya aiwa ava kuresistwa nevanhu pachavo zvisinei nekuti a political movement or what. Don't subscribe or like or turn on the bell icon. Muzvara nhasi Advocate Nelson Chamisa auya nema-answers nema-solutions kuti aiwa zvii zvingaitiwa. Anobuda nyora achiti the secret to a nation's prosperity. Anobuda panapa aiwa the opposition leader panguva inoi anoendera mberi achiti righteousness exalts a nation but sin is a disgrace to any people. Proverbs 14:34. Jesus Christ is our righteousness unto salvation and exaltation. Our God uplifts and upgrades the nation. May we all seek this Jesus Christ, and our story in faith will never be the same again. Blessed Sabbath. God is in it forever and always. Nelson Chamisa ndo mashoko anosiyirwa panapa. Aiwa, vanhu vagari munyika yeZimbabwe panapa ne the top leadership vanhu avari kuya panapa vachikomplaina vachiti aiwa yes we know kuti Advocate Nelson Chamisa yes anokwanisa kukupa in Bible verses but everyone knows that this person is just an opposition leader. Yes, he's an opposition leader. I don't go rely on the Bible as his foundation and background. Panapa ari kuchiudza vakomana achiti aiwa imi kana muda kutungamira nyika muchida kuti zvinhu zviflourishe zvinhu zviblume aiwa you must be abided by the laws. Zvese zvingava alleged pamuri corruption nepotism cronism nezvese zvingazviita kubva zvigananda hazvifaniri kuva attributed on yourselves just because if it is attributed now you can see people they are now uprising against you. Panapa Advocate Nelson Chamisa is now advocating achiudza vanhu achiti aiwa the new great Zimbabwe is coming, people are going to know the truth. Panapa tikuona maaudios ari kulika ana Mutsvangwa and the likes, people they are now seeing kuti ameno kana paindependence celebration tikasvika vakomana havachiri binded. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu tudze mafungiro enyu. So now subscribe or like, turn on the bell.